Yo, what's up, guys? Welcome back to my channel, Nose Media TV. Can I first time make a panel? Please subscribe, comment, share, like. Hello, family. Welcome back to my channel, Nose Media TV. Can I first time make a panel? Please subscribe, comment, share, like. So today, ndakuunzirai another artist arikupisa muma street. So tinachamubvunza makweseni akati wandei mbichana timbonza kuti akatanga sei music yake, zvakamira sei, chii machallenges aisangana nawo, zvese zvaaisangana nawo mujeni yake yemusic. Tinokutendai nekuuya kupodcast yedu tichimbokubvunzai mibvunzo chiwa zvakamira sei mumusic. Saka munogona kuudza vateereri kuti ndimi ani muchizviintroducer kuti vateereri vakuzivei. Tinoziva kuti mainterview yakawanda munotaura zvese, but kune vanyu vanhu vasiri kukuzivei kuti vakuzivei kuti ndimi ani uyezve munoita nezvei. Okay, aiwa zvekutanga regai ndingokutendai mukoma Nose Media. Aiwa ini namusati ndatanga kuenda kure, regai tange nambokwaza mukoma Nose Media because nguva yareba ndichiti mukoma noni makadii. Makadii. Aiwa isu tinofara nekusangana kwataita mukati megore rina 2020. Aiwa negore redzo. Aiwa ndezvashe izvi saka sekundibvunza kwamandiita kumafans rangu zita ndota JB Jabulani makwikwi. Ndiri munhu anofamba neThe Eagle Sanding. Kune vasingaizivi vamwe vanoiziva, iripo mumasaisai mumastreet muri kufamba zvingaiti, saka ndo zvatati tizotsanangura sekudedza kwandaitwa pano pamedia kuti timbokurukura zvishoma. Saka ini ndandinotiwa JB Jabulani makwikwi, ndiri chizvagwa chepagokwe, ndichikurira zvangu pakwekwe. Apa ndo pandobuda napo, ndo pandiri best kana ndiri kuZimbabwe. So far zvino ndiri kuno kuSouth Africa kunonzi Polokwane muLimpopo, ndo mandinga ndakaresta zvangu ndiri muno muSouth Africa. Okay, alright. Yeah. Kune vasiri kuziva JB ndiwo JB wache Jabulani makwikwi. Saka tizive kuti munoita nezvei, chii chamunoita in life, kana kuti passion yenyu ndeipi kana career yenyu. Inini zvinhu zvatoita muupenyu zvakawandisa. Zvimwe zvacho hazvikwanisi kutsanangurika nechikonzero chekuti mumabasa animaona, but ndingangoti muchidimbu sezvinhu zvandawira panapa, handina kuya kuzotaura business randoita kana ndisiri pamusic. Panapa ndakuzotaura zvine chekuita nemusic, ndiandadeedzwa panapa. Kumafans nevateereri, ini ndinoimba musambo wesungura. Asi ndikada kutaura nerimwe divi, ndine pandinombopota ndichimboimba yemoti gospel. Ndikuitira kurerutsa tine mutauro wedu isusu watajaira isusu wedu wechivanhu kuti gospel nesungura. Saka ndingangoti ndine gospel ndine sungura, ndo zvinhu zvandiri kufambidza nazvo. Ndo saka takati The Eagle Sanding, kuvhima kwegondoka. Gondo chero charabata rinongouya neichocho ndo charinenge radii rabata. Saka tikavhima tikabata zvine chekuita negospel ndo zvatouya nazvo, tikavhima tikabata zvinoita nekusungura touya naizvozvo. Saka ndo saka The Eagle Sanding. Alright. Saka zvemusic izvi makazvitanga rini, uyezve pamusic yenyu pane machallenges here amaisangana nawo, kana kuti zvinhu zvese zvazvakangopawa papasina maproblems kana papasina machallenging? Saka muda kuti mutiudze kuti makatanga rini music yenyu, uyezve pari zvino ndezvipi zvamasangana nazvo, maproblems api amasangana nawo, machallenges api amasangana nawo? Ndingangoti muchidimbu music ndakangozvagwa ndichingofarira zvemusic. Ndo matsanangura andingaite kuti ndakazvarwa ndichingori munhu wemusic. Asi kuti nguva ndoinenge isati yakwana. So ndichidzosera nhau iyi mumashure, ndiri kuchikoro change ndaitowa pakwai chikoro, ndaitoimbawo madhodhodho aya. Ndo kunhu kwandakatanga kungosipaiwa nemusic kunyanya, kuhwa kuti aiwa kumusic ndo kunodii kwandonyatsohwa kuti aiwa ropa rangu rinenge achidavira. Ndokubvapo 2014
ndikambojoina bhendi raJohn Mangezi. John Mangezi neMamara Stars tiri pakwekwapo. Ndo pandakambojoina bhendi iro tikamboti pushe ndiri bhendi koko zvandanyanya kuita ndaiva mutambi. Taitamba ndozvinzwa ndikaenda kwandaya best pabhendi raJohn Mangezi. Ndo kwandabva ikoko ndichiya muno muSouth Africa. Handina kuya nenyamwe chekuti ndanoita music kuSouth Africa, asi ndakaya nechinyamwe chekuda kutsvaka kuti ndikwanise kurarama muupenyu. Nokufamba kwenguva ndikazogata dai ndimbotraya kupinda muindustry yemusic. Ndo pandakangotanga kunyora masong. Ndakatanga kunyora masong I think is 2017. Ndo pandakatanga kunyora masong, ndichizvinyorera masong. Mamwe acho ndakatomaimba masong andakanyora kuma 2017. Ndo ndikakamda kumaziva masong aya ndingangoti song zvinoda kutendwa ndakanyora 2016. Nekuti zvipo sapotai zvipo zvevana ndakanyora 2018. Saka masong aya ndakamanyora kare mazhinji acho. Mamwe acho asati ndamaimba but mamwe acho anogona kuuya mukati megore rinori kana zvinhu zvikafamba zvakanaka. Saka ndo maitiro andakaita. Topinda munhu yemachallenges. Machallenji aripo nekurekoda kwandakaita last year 2023. Ndingamwe ndakatanga 2022. Ndo pandakatanga kurekodha music zviri zvandanyatsa kuti apa yeti ndapinda muindustry. Ndichizoita album rinonzi On Go. It's not easy kurekodha because panodiwa mari kuti uende kustudio. Panodiwa mari kuti sevanhu vanenge vasina equipment rakakwana una vanoridza iwo kutodzidzirawo kuridza magitari. Saka zvinhu izvozvo zvinokosta zvokuti unogona kufunga kusiya. Asi kana pari pekuti ndopawo panzi naMwari uite, unopuwa way forward yokuti ukwanise kupusha muindustry iyoyo. Saka ndo maitiro andakaita. Machallenges aripo kuti hatina mari, hatina equipment, hatina zvakawandisa. Hatingakwanisi kuzitsanangura. Ingoziva kuti machallenji tinawo akawandisa. Okay, so kumafans kune vanoda kusapota JB muri kunzwa zvavari kutaura kuti pari kudiwa maequipment, pari kudiwa mari dzekumastudio. Saka vanenge vachida kusapota JB ndichaisa nhamba dzake pascreen then mubva maona, mubva mabata kuti musapoti, mudonate anything chaunenge wanza kusundwa nacho kuda kuvabetsera. Munokwanisa kuvabetsera panhamba dziri pascreen idzo. Right, sa JB so far maane matracks mangana marecord? Pamatracks tine 8 matracks. Ndo hatiri kunyatsoziva ndatakaita 8 matracks. Ko asati areleasiwa achiri mumabhuku. Kana makutakaziva asati areleasiwa izvo tamunotaura kuti kabhaibheri. Kanyu Testament kakatozara izvo. Zvira kuti kune mamwe ari kutouya. Kunotone mamwe ari kutouya pakaipa gore rineri tinotone shungu toti tiburitse album rine 6 matrack. Alright. Zvototi 6 matrack asi masong asipo. Masong akatonyorwa zvokutoti chero izvezvi ndikada kumaimba ndakavata ndomaimba ndikamapedza. Pasina panda kugadziriswa. Akatopera changu saka kuti tipinde mustudio tirekodhe, tarekodha topakurira mafans nevateereri totenga tapedza. Alright. Mafans angada kuziva kuti mubhendi mune mamembers mangani uyezve management yenyu yakamira sei, zviri kufamba sei mubhendi menyu? So far mubhendi mundaraka hatidi kurowaimba takamigira ndingambotenderera kuti bhendi richiri nemunhu waniri. Ndichiri ini ndakazvimiririra. Sezvinhu zvamunongoziva kuti munhu anonetsa kuvamba naye chinhu, especially isi veganda demas tinonetsa. Vanhu vada kuzopinda vaona serious nemunhu. Saka ndomboimba kuti kune vari kuteerera aiwa vakasununguka kuda kuti joina. Zvakaregwa namakingwaza kuti njanja haizari cheche panze. Aiwa ndo zvimwe chete neku the ego sounding hatina kuzara. Space iripo kune vanogona kuridza magitare, madrums, vanogona kubheka, whatever chaunongogona ka. Mhanya nzvimbo iripo ungowana pekupinda napo, haushayiwi zvokuita, hakuna kuzara.
Alright. Murikungozvinza mafans aJB and space iripo yakazara. Saka kune anoda kubatana naJB then munenge muchingovabata panhamba dzatichaita kuzisaisa pascreen or else munogona kuenda kuchannel yavo muchimboona maproject avakaita kune vanhu vachida kuvabata munogona kuudza mafans kwavanowana maproject enyu. Kune vanoda kutevera maproject angu mukaenda paYouTube mukatsvaka kuti JB Jabulani Makwikwi munosangana nemasongs edu but pamasongs aya vazhinji vari kuti vari kumashayiwa. Chikonye chekuti ndakanyora kuti JB Jabulani Makwikwi ndoana kuti 2023 production. Saka imi mukatsvaka muchidaro kuti 2023 aiwa munowana zvese ipapo ndo vamunozowana paYouTube. Vanoda kuti follow kuFacebook ndiroro zita JB Jabulani Makwikwi ndo rinoshanda iroro. Kwese kumaInstagram tiriko mongoshandisa same zita iroro. Alright, ndambowa muchitaura nezvealbum ramakabudisa last year. Rakafamba sei? Mafans akarionawo akatambirawo sei mumastreet? Album rera rakafamba zvokuti sechinhu chokutanga ka tofangwa kutenda ukawana vanhu vaviri chaivo semunhu ari kutanga ka vanhu tongudza kuti ramba wakashinga masongo ako ari right ka which means zvinhu zvauri kuita zvinenge zvine direction iri nani but hangu rakatambirwa rakafamba kungoti sechinhu chekuti hachinamwe chaenda kuma-FMs vitso zvakata kuZimbabwe kumaRadio Zimbabwe kumawhatever takangopostawo paizvi because maconnection ekuti zvinhu zviende zvakata kumaRadio Zimbabwe isu tiri kuno kuSouth Africa anenge achitorei kunetsa mbichana saka zoda titoenda kuZimbabwe tonodii totonosiya ikoko but hangu paYouTube aiwa ndiri kufara nazo because akatopusha zvisingaiti. Sezvamuri kunzwa mafans kuti zvinhu zvese zviri kuendeka even album rakatambirwa zvakanaka. Kune vasina kurinzwa munoenda futi pachannel yake yaJB then munosecha munoona kuti zvakamira sei munombofilawo mamwe acho matracks acho right. JB pamusic yenyu apa yamuri kuita yesungura kune here mabig artists amuri kuona kuti ndinogona kuda kubatidzana nawo tikaita kana collab kana tikabudisa one project kana wamunoshuvira kubatana naye? Vanhu vandoshuvira kubatana navo vakatowandisa. Vakawandisa zvongoti nenhau yedistance ndiyo inenge yakatolimita vanhu kusangana but shungu dziripo dzokuti tisangane because zvimwe zvasi zvokuti tityire kure tisi hatina mari kutongoenda unotaura nemunhu live zvamari ndo zvandiri kuita ndoda ndichiri kurememba mutsana itotaura zvangu naTekshua Chari ari kuZimbabwe ndomuti ndara masongs enyaya ka anondiitira zvingaiti saka ndotombohwaropa rangu chimboti dai ndamboita collab nemwi ka havana kundipindura mashoko asi anorwadza kana ndanova akashata vakatongoseka vatoti ukadaro nenge wagona mufana wangu saka zvinhu zvokutoti ndikutoona kuti vari toriko vamwe vanotoda kutoitawo nenomakolab kuti pandotaura ka vanyatsoa kuti munhu vari kundigamuchira infact vari kundigamuchira saka vanhu vakawanisa vandotoshuvira kuitawo makolab navanenge vatauri nemazita nekuti ndikazotadza kusvika munozodzoka futimba kuti kweiwo wakatoda kuita kolab nanhengi wanzvikasaitika but kuna Tekshua ndandaingotaura senyandi chinagwa nemasongs avo so hatisati tadiscussa nhau yacho yekuti collab but ndaingotaura semunhu kuti ndo hwaropa rangu ndamboita makolab nenyu saka ndo maimirira zvinga zvakaita. I hope Tekshua message achainzwa. I hope achainzwa ichasvika munzeve make. Alright, tiri pamusic apa yesungura. Why makachoose sungura? Because tiri kuona kuti young generation ezvino vari kunyanya kumhanyira kune mitambo kune mimhanzi yezimudhanso yangosiyana afropop zvangowanda but sungura havasi kuda kutambira ikoko but imi makadecida kuti muda kupinda musungura. Toda kuziva nemhaka yei makatsauka musina kuda kuteera generation yemaza? Muchidimbu regai nditaura ndichiti zvazvinoita pamusic semanzira andozviita eni muropa rando zvokuti kuimba sungura
haisi nhau yokuti ifavorite kana kuti ndiyo andogona kuimba, asi ndinoshanda nezvokuti mashoko andanyora ane chekuita nekuti maimbe kuzimudhani, because handikwanisi kunyora masong ekuti 3 minutes yapera kazhinji kacho. Mukatarisa kune vachahwa masongs angu ndogona kutanga rekai nditanga nepandakaimba tomoti song inonzi on go handedi. On go ndakatanga nekuti chisa cheri musi wacharimwa handedi. So vanhu vachada kuziva kuti why munhu akaimba kuti chisa cheri musi wacharimwa. Saka kungoti chisa cheri musi wacharimwa inogona kutora 3 minutes dzesong yezimudhani handedi. Vanhu vasati vaziva zvandiri kuda kududzira mukati mekuti sendati chisa cheri musi wacharimwa. Saka ndozvinonipa kuti nditi ndotoda song yakatoreba kuti ndikwanise kuimba ndikwanise kutsanangurira vanhu zvandinoda kutsanangurira, because sometimes ndinga ndakanzi naMwari ndine ndonoparidza. So ndingaitira kuparidza, kukanselana nekudzorana tsika nhunhu nemumagaro, ndo zvandingati ndikaenda kusungura, ndikaenda gospel ndokwanisa kunyora masongs angu achipera kusvika pano wataiwa song yangu yaibva yasvika pandiri kuda chaipo chaipo. Ndapanzwisisa. Hope mafanzi muri kuzinzisa zvavari kuzama kureva kuti no, inini haisi nhau yekuti ndakangoenda kusungura, but nhau yekuti ndinyatsokubudisa message yangu kuvanhu vanyatsokunzwa, ndinyatsovaimbira ndichivaudza zvandinenge ndichida kuvaudza ndine nguva yakati wandei. Alright, tapanzwa ipapo, tapanzwa. Saka JB, pane here maproject ari pedo kana kuti within 6 months or ameno amakatigadzirira? Zvine izvozvo zviripo zvisingai zvakatowandisa. Alright. Ndichireva kuti pamasong atakaita 8 matrack takata 1 video. Alright. Shungu nemoyo netariro zviri kuda kuti tishute rimwe video. Okay. Saka dai takakwanisa kushuta rimwe video chaona ndeipi song yatichashuta video, but tine song yatoda kushuta video before new album. Okay. Ndo zvinhu zvandiri kutarisira kuita. After video panenge paine album riri kuuya. Alright. Okay. Aiwa, tinotenda nekuuya kwenyu, tinotenda JB, tinotenda. Saka pane here zvamungada kuudza mafans kuti vazive kana kuti kushare panguva ino? Zvandingada kuudza mafans ndezvokuti kumafans support yenyu yakatikoshera. Chinhu chekundotanga nekutokutendai mafans, vateereri vose vanoteera the eagle sounding. Aiwa, Mwari ndinoti ngavakuitire zvakanaka muri kwamuriko, kumatema nenzvimbo, kumatema nenyika. Bo ndikasatanga nekutenda zvogona kudhakwa. Saka ndotanga nekukutendai mafans, support yenyu yakatikoshera, kuteerera, nzeve dzenyu chadzitotodzida. Ende musangoteerere mobva manyarara. Munofanirwa kudzoka zvekare motiudza patinenge takanganisa togadzirisa kuti hazvinakidzi kuti tikubikirei mbodza mongodya muti ndezvabikwa nanhenga. Aiwa, tiudzei kuti aiwa mukoma JB gadzisai apa napa napa napa. Aiwa, tinotodawo kugadzirisa because hatina zvatingatogona zvese ka. Tiri kutotrayawo kungoti tishare mameseji atingatangonzwawo mumwoyo medu kuti dai ndamboshayawo meseji ine, because kunongova kuti kwenga kuri kure, but ndikaimba zvogona kukurumidza kusvika. Hanimaona. Saka kana message inge yasvika kwamuri, ukaenza kuti message uyu dai akaitaura nepababa, dzokai mutiudze, togona kutozonyora imwe song futi inozokorekta yekumashure. Hanimaona. Saka totokudai kuti mupote muchidzoka kwatiri muchitiudza patinoda kugadzirisa, tichigadzirisa, tichifamba takadaro, tichingokutendai. Aiwa, tinonzwa kudzirwa nokuti muri kutigonera mafans nemasupporters edu. Ndatenda hangu. Okay. Munogona kusiya futi madetails enyu kuitira kuti kune vamwe futi vapinda izvezvi vada kuziva futi kuti vanokubata ipapi, munogona vasiyira madetails enyu? Kune vanoda kundibata sezvakata parunhare, kune vasiri muSouth Africa munoisa +27 mova mati 7406 mova mati 23
and at 7406 mobva mati 6 moti 23 moti 92 ndo namba dzandinoshandisa idzo. Regati dzokorore panhamba zvekare kuti munyatsokudzinzwisisa zvadziri. Inoti 0746062392 ndo namba dzamunondibata idzodzo. Handina namba mbiri, i1 yokufona, kuwhatsapp, zvese ndo namba inoshanda iyo. Vanoda kundibata zvakare paFacebook munoenda pakanzi JB Jabulani Makwikwi and the Eagle Hunting. Vanoenda zvakare kuFacebook ndo the same JB Jabulani Makwikwi and the Eagle Hunting. Mwana masongs enyu nemavidhiyo enyu atinga tichiposta ikoko. Ndo mazita ari kushanda iroro. Alright, pa YouTube, pa Twitter, pa Instagram amungu. Aiwa, ndo zviri kushanda izvo. Twitter hatiko, tiri pa Instagram, ngoshandisa same zita iro. Ndo zatangozvogumira kwese. Alright. Media yedu inoshandisa zita iro JB Jabulani Makwikwi. Okay. Tokutende wa JB tunotenda nekuti tinototenda imimi matidedza kuti tinge tiri panapa ya. Saka tisingadi kukanga kuvateereri mugona kungozoti aka vakaoma moyo. Munoti sira ka freestyle. Mugona kuti vakaoma moyo regai tingokusira imbichani. Vashandi vanochema vanodawo kubatwawo zvakanaka. Vashandi vanochema vanodawo mihoro yavo nenguva. Muchiona kushandawo kudaye, ndinotoda kugarawo zvakanaka. Muchiona kushandawo kudaye, ndinotoda